tsudzura itinzwe icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura ziri kuitika matima nose nyika ino Zimbabwe tinoziva chimuti munenge makabata matima nose nyika ino chakabatwa kubva pasi kusvika kuheaven kuJerusalem ikoko chokwanzira vanenge vachida kupinda muna matiro simba rimwe yamutswene National FM chifamba nechimuti imomo Zimbabwe rikadingotizo paka mapindira papi papa Isabel ndipinde mzukuru tsudzurai nditsudzura mzukuru faidzai nyaya ndoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe ndichazokupai nyaya yekubhangeti asi ndoda kukusiyana ngokuti turu ndochidzokera zvangu pachihota patakasiyira nezuro kubhangeti mukoma KB kune murume akabuda usiku achienda kunoba chibage mumunda wevamwe vanhu kuchibva kwamuita munhu amusipota kuti akamuona uyu ari kuenda kunoba uyu ndobva tomuona kuti ari bhizi kuba chibage paakaona ari bhizi kuba chibage murume ndokumhanya kumba kwemurume uya uyu usiku ka ndokunopinda mumba mune mukadzi wemurume ari kuba chibage Zimbabwe mukufamba kwedu tiri vazi aiti tiri matikitimba tiri vazi aiti tiri matikitimba mukufamba kwedu tiri vazi aiti tiri matikitimba tiri vazi aiti tiri matikitimba po rikiti vo musati matsudzura pane chamakamboti turu futi chapachigutu chemurume akatengera akateneti mukadzi wemunhu yes akazvitakura ndizvozvo icho kwadi mukoma KB kakatiribe zvako bhati ndichakupai kozoita zvakare murume akafenda mushure mekuti mukadzi wake wanonoka wanga oenda kupi achibva abata pesi yemukadzi abata pesi yemukadzi vanhu vakazongoona murume adona bhati kuti vazame kumutorera pesa akafenda kudaro wirira nice wore pamasvingo kwagutu Chatsworth takachibata chimuti kuti dzvi moresa timu chiore yese kubakasa ndozoti bakasa chakabatwa icho kwadi muri yazima rikati kuti paka chihota marondera chekwa chihota batanidzire marondera chiri kuti kudini icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura ndikutaura pana pamuri yeZimbabwe ndiye kuti machihota mune musha wanga une baba nevabereki nevana vavo zvese panga paita nyaya yekutsike kurwara kukanganisika kuroorwa kwevana vachidzoka pamba kuroora kwevana komana vasikagari nevakadzi vana kuenda panguva isingaperi varume kuita jambwa nemunyama kudzingwa mabasa kuroorwa zvisina nyaya dzinoenda kumatora vachipoerwa mhosva dzese dzavo ndokubva vati kune mukomana 1 hanga achirarama ari kunze kwenyika kune mwenyika iri pedyo achipataura mashoko ekuti izvo ndiri kukumbira kuti timbofamba timboona chii chiri kunetsa achibvanza takuchiuya pamba tochiudza vana sisi toudza vamwe vaningina neukama asi pari pamba pedu chete atidi zvana baba mukuru kana na baba munini timboona kuti pamba pedu tingapedza sei dambudziko rivedu we takaenda kuchikoro tiri kuroorwa nevarume vakanaka vakadzi vakanaka bati zvatiri kuita asi kubuda jambwa nemunyama katese panopamba kuti kwatiri kubva tiri vana vakasimba sezvizvi asi tichisvika pamba pedu hapana kana danga chairo timboona zvakamira sei svikanzi ngatifambe ndobva tsvaga mubatsiri mubatsiri makashedzera zvikanzi munofanira kuti mubatsirike kwamuri kuita tikuona jambwa munyama vamwe vanoshevedzera kuti muri kuroyiwa kuchibva kwazoti regai titsvage munhu asiri munzvimbo muno titorewo munhu anobva munzvimbo isiri yemudhuze ndobva tora munhu achibva aenda ipapo munhu asvika ipapo mhuri yeZimbabwe muprofita uyu kana kuti n'anga ishi yakuita basa rayo ndokubva yati munhu wese iko zvinozvi nguva yatave inoi yanguva yematare yekuti takuita basa remweya kana kuti takuita matare kutanga kwandiri kuita basa pano ndiri kuda kuti imimi kunyange pakanzi tisvikewo musabvumira vanhu kupinda vanotikanganisa ndatora mimvuri yenyu muno ndione kuti akambotora mumvuri yenyu akatora tsoka dzenyu ari kushandisa ropa renyu ndiani tombomira kutaura nevanhu vanobva kunze nekuti tikatora vanhu vari kubva kunze tinosanganisa tikakanganisika vision yangu mweya wangu mumatare angu hazvizobude vanhu vagariswa paya atora mvura yake agara pasi ndiye munhu akagara paya amirira kuti achitanga basa rake ndiye furo munhu akutofurufa furo murume pasaidi mubatsirwe vanhu vakatarisa batai varume batai ko vachaziva kukubata ane waanoshanda naye toita sei kana kunga kunamata uri muprofita anga kuzama kunamatawo kana anga ari godobori anga kuzama utubute kuti munhu wakaite sei amuke uye zvikanzi anowachaita zvakanaka munhu akangoramba akarara
Zvikanzi izvezvi hapana umwe munoziva here padhuze. But zvakazoitika ndezvekuti munhu akauya nemunhu uyu, mubatsiri uyu waakauya naye, ane munhu waakauya naye anomuperekedza pakufamba kwake. Akabva ati, inini handikwanisi kuti ndibve panapa nemunhu uyu asi ndisati ndakuona kuti akuita zviri nani. Anogona kundifira murodi kana kundikangasira murodi. Ndofana kufamba nemunhu ari kufambika naye. Madii mati ndigare. Zvikanzi uyu iniwo ukunze kubva kwenyika ndofana kuti ndiende kubasa. Saka ndosiyana badza ndapedza chi nyaya idzi. Zvikanzi ngatishedze mumwe ndokuita makozi ndokuita sei kusanganisira nepandiriwo vakafonawo vachitara kwakawanda ndokusanganisa manhamba ndobva waona imwe nhamba ndobva washedza mumwe mubatsiri achibva aenda pape. Mubatsiri achinosvika paya paya achibva ati ndasvika panapa inini. Akamira ari kunze akapinda muyadi akadzokera chimhanya kunze. Zvikanzi no mupindiko umu matogadzirwa zvinhu zvakaoma asi ko tiri kuona zvinhu zviri kubuda mumba wani kuda kuti zvinhu zvepanapa. Saka inini ndinoda kuti inini ndikushandire kunze kweyadi. Akati ashandira vanhu vakaenda kunze kweyadi ndobva vashanyira. Ari mukati mekuashandira amai nepamba apa vachibva vadona vatanga kumanifesta vachitaura iyo muda kundiurayirai wati. Zvikanzi nomubatsiri nemwanasikana waamai ava. So mwanasikana uyu akabva ati iye kune hanzvadzi yake, hanzvadzi muno matinogara munomu tiri vanhu vanozikamwa. Kufamba kwenguva vanhu vachaungana pano. Izvi zvaakuitwa namai izvi zviri pachena kuti amai vane chokuita pakutambudzika kwatikuita pano. Tadii tabuda muno. Zvikanzi tofamba sei nevanhu ava. Zvikanzi ngatitsvage mota. Vatsvaga mota karori. Ava vakatakurwa vakadaro mukoma KB. Amai vadonha pasi nemubatsiri uya adonha pasi. Ndokutakurwa vese. Murwere wepamba namai vepamba apa vachibva vaenda kumarondera. Kumarondera ndokwaigara mwanasikana achitozvinojera ikoko. Vachibvoenda kumarondera ndokwakanotanga kunoshandirwa vari kumarondera ko. Amai vakatanga kumanifesta vachitaura kuti mwanangu iwewe mwana musikana iwe nengi ndakatora chipfeko chako chiri pakati. Iwewe mwana mukomana ndakatora chipfeko chako chiri pakati. Pavana vanokwenda kuita 4 hapana munhu angasotora chipfeko. Kusanganisira vana vavo ava vari vadiki hamina kuti vakavagera sei kwanoti kumteso. Vaira kuti vane zvipfeko zvevana pamwe chete nebvudzi vakagera vainazvo. But vaitaura nyaya yekuti amai ava vaiita maraundi nevamwe. Ndakubvunza mukati medzimba pachiota vachiti vakaita maraundi nevamwe vakatiza nemari rikuona kuti 3 mari vachidze mari vakanyudza mari havabvunziwe nekuti vane mashoko avanotaura. Mushure mekunge vamwe amai vaenda kunobvunza mari yavo yavakanga vadyirwa pamari yeraundi yakanga yaitika. Vari ipapo vakabereka mwana achibvaruwa nesvino vari muground racho. So zvikanzi amai ndo vari kukonzeresa. Zvikanzi toita sei? Zvikanzi nevana toita sei? Amai havasiwo ukama wedu. Toita sei? Ndobva vanzi vanasekuru vanofana kuzviziva. Mukomana akati ini ndoda kudzokera mangwana ndobva vafana fonera vanasekuru. Vanasekuru vari mukati mekutarira. Vanasekuru muri kuziva mararamiro atiri kuita but taita zvakati nezvakati. Saka iko zvinhu tiri kumarondera but amai vari kurwara zvakadai izvo. Zvikanzi uyai kuno kuimimi vachibva vaenda ikoko. Vachingorosvika ikoko zvikanzi nehanzvadzi yavo amai maita basa mauya panapa. Hanzvadzi yangu ndaitoitsvaka kuti ndingaiwane sei nekuti mwana wangu ari kutorwara panapa ka ane zvinhu zviri kutotaura but zvinotaura hanzvadzi yangu iwe kuti hanzvadzi yangu ndese ndiori kuzviita. Saka iwo mubatsiri ndiri kukumbira kuti sei uchitibatsira nekuti hanzvadzi yedu isusu veukama takafamba nyaya idzi tikadziwana idzi. Varipo ipapo mukoma KB vanhukadzi vanga varipo vese ipapo nguva yavakanga vachinzwada kubviswa mhepo. Vanhukadzi vakanga varipo vese vakaenda kunguva kusanganisira iwo amai vachi vachirwara. Zvikanzi no problem musabuda muyati kana takushandirana panapa. Ndopa vakazochema vachiti ndakuenda ndiyezi vachipedza nguva vakazoonekwa iwe ndikuti vakanga vatozvimesa vari muno angauda kutopfekedzwa pasha vachimuka vakubvunza kuti ko ndiri kupi tauya sei kunoko. But chiri kushamisa vanhu ndechekuti amai ava vachizomuka vachinzi endai munogeza vabva kunogeza vachinogara pasi vakuona vakumba kuhanzvadzi yavo vachibva vatanga kukumbira uregero kuhanzvadzi yavo kwete kuvana vavo. Vakatanga kukumbira uregero kuna hanzvadzi yangu kuti hanzvadzi yangu kana pane zvaitika zvokuti maakuziva mabasa andaibata ndinokumbira uregero. Zvikanzi ndobatsiri no totanga taenda kumba. Vaenda kumba zvikanzi ndoda kuno kutungamidzai imimi pachenyu ndimi munopinda mumba motora zvinhu zvenyu. So ndiri kunzwa kuti nezuro ndopa vakaenda mai vachibva vapinda mumba but pavakapinda mumba vakanotora hari vatora hari vachibva vachingobuda naye panze vachibva vapwanyira pasi but pavakapwanyira pasi hapana chakaonekwa chachiri mukati. Chakangoonekwa kuti iyi hari yaputsika but chakaonekwa chiripo hapana but ivo vakashevedzera kuti kuputsika kwandaita hari ikoko
ndatova po ende andikwanisa kugara nayo ndikasara nayo nokuda kwezvamaita ndinogona kufa ndinokumbira uregerero. So amai ndivo vakabatwa kuti vaikonzeresa kurwara pamwechetika nekunetseka kwemhuri ende vaenda kumarondera baba anova murume wababa akaramba kuenda kuHarare akati kwana Tezvara chiendai vana nokuti ndikaenda ikoko handiri ndizosvika ndichinzi ndiri kutuma vana kuita zvakati chiendai naamai venyu nimubatsiri. Kumubatsiri uya wekudona wekukuwara ari pabasa akaita sei? Ari kumba kwemubatsiri uyu ndiko ari kutobatsirwawo ari asi ari mubatsiri. Baba Isabel but akutofamba zvake munhu akutofamba but akangonzi imboti gara timboona saka iwo sevabatsiri vese ende vabatsiri vanotozivana mukufamba kwavo. Amai vachibvunzwa kuti sei vaitora kazvipfeko pamwechete kanebvudzi rekwavanzika vevana vaizviitire ivo chavo chete vari kungokumbira ruregero. So munhu mukuru kana achinge akumbira ruregero mukoma KP ende mukatarisa hapana Sawira hapana muzukuru pane hama dzavo nevana vangakubvunza here izvozvo vari kundikana kubvunza so vakangonzi ndinokumbira ruregero ndobva vangonyarara uyu mukomana nhasi atopinda achidzokera ake but unonzwa kuti vanhu vanenge vakaneta mukoma KP kuti wacho ari kutiroya wacho ari kutikanganisa upenyu ndiye akadzidzisa izvo akatibereka akatidzidzisa atori netarisiro yekuti wai musingandiitire zvakanaka but achiziva kuti ndiani zvaari kuita patiri but mubvunzo wangu unoti kuvanhu mhuri yeZimbabwe ichokwadi here kuti vabereki vanoroya vana vavo? Zimbabwe ichokwadi here kuti vabereki vanogona kuroya vana vavo? Chihota marondera machinzwa chatsudzurwa naBoshongora tibatei pa 0718 692 244 regai katinzwe kambo kanotevera then topinda muchitoro neSell One Electronics pure quality no deception. Wala sichiri miko winkidi kambo kari kutrenda kambo kari kunetsa zvikanzi chivanhu. Inyaya yekujata inokonzeresa ka izvozvo because kana waromba unenge wakutokontrolwa nemushonga yako iwe unenge uchingotedzera zvauri kuudzwa nemushonga yacho. Ndinonzi Princess Ruramai Gonyora panyatsime kuchitungwiza Baba Isabel. Asi zvakaoma. Vana vako wakachipara hama dzako even ka budhi vacho vaitoti zvavawana sisi zvavawana nokuti mwana wangu chaiye ari kutotaura zita rawo zvakare haana tsitsi kubva kuvana vake kusvika kuhama dzake ari kuranga chete. Kana amai vakumbira ruregerero ngavatongo varegerera. Bhaibheri rakataura kuti regererai tisatonga toga kuti tisatongwawo. Ndinonzi Baba Maloni paDurban South Africa. Yes. Kana vakumbira ruregerero varegererei nokuda kuti Bhaibheri rakataura kuti regereranai. Ichokwadi even iwe wacho uri kukanganisirwa wakatadzirawo vamwe vakakuregerera zvinobwedzera upenyu pakurarama. No, kuregerera togona kuregerera Baba Isabel. Asi tarisai muone nyaya dzamuri kutaura dzevabereki kunyanya vana mai vari kubatwa vachinzi ndivo vari kukanganisa ka upenyu hwevana. Si chiri kukonzera kudaro mwana wako wakatakura 9 months Baba Isabel. It's not easy. Hazvina kurongeka. Aiwa hazvina kurongeka. Takachibata chimuti kuno kuSouth Africa ndinonzi Hard Life Mangava kana kuti Baba Shelter ndidanei katatu ndisati ndakupaika mubhadha. Ndiani? Takachibata chimuti kuno kuSouth Africa ndinonzi Hard Life Mangava kana kuti Baba Shelter ndidanei katatu ndisati ndakupaika mubhadha. Aunze steracho Hard Life. Hard Life Mangava. Hard Life Mangava. Hard Life Mangava. Po rikiti vo. Pakaipa apindira Major Brown kanyemba na Bosho muroi pano joina jana rokuroya anoisa vana vake nehama dzake pa list. Ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown Glendale ndomutsa vagari vose pa Major Brown na Alec Gweja na Rebecca Fossa na Addington Pukanya Tinashe Gotora na Fani Mafuta. Iwewe pa unaenda kuno joina handiti basa iri vachikuudza kakuti unofana kakuisa hama dzako pa list shuwa wozvitambira wozvibvuma wobvoisa vana vako pa list yekuuraya ndizvo here Bosho kanyemba Bosho kodai imimo dai makaiswa pa list nevabereki venyu dai muripo here. Yes.
vana ngavaregerere amai, hakuna asingatadze, maybe ishave. Ndinonzi baba tapiwa pa Stone Ridge kudhemu. Zvinogona kudaro. Izvozvo takazviona zviriko izvozvo. Anenge ari mashave. Anenge ari mashave. Iye anenge asingazvizivi. Kana Alfred made kufamba ari kugweru sukanzizwa ngavaregererwe. Kepiriwo zvinenge zvaoba. Pana anonzi Eric Sambani pa Heathcliff. Yes. Muroya hana kuti mwana. Kubasa. Muroya hana kuti mwana. Kanyemba, unoona kuti uri mwana wangu. Ndichitambira Cape United. Right. Uchitambira Dynamos. Ini ndiri ku number 7 uri number 3. Aukandirekere chigoisa bora. Ndizvozvo. Wotondibaka. Saka muri kuti uri kubasa. Kuroya ibasa iri. Wataura wani wakati toti makajoina basa. Muri kuti kuroya ibasa rineva paisabeo. Okay, anzi kudiniko. Variko vabereki vane moyo yakashata. Itai pfo kuna baba naamai kamusingo ku Heathcliff. Moita pfo baba naamai tsiga kumacheke. Ndinonzi baba Bernard ndiri ku Heathcliff. Kuriseko ku Heathcliff. Hanzi variko vabereki vane moyo yakashata. Yekuroya vana vayo. Ya. Baba Isabel mubvunzo wamabvunza wapindurwa. Variko vabereki vane moyo wakashata. Pane mabvunzo landera. Taifanira kuti variko ere vabereki vanoroya vana vavo nemhaka yei uchidaro. Mubereki anogona kuroya vana vakabereka nokuti idemon spirit. Asi kana mweya uyu waenda anotivanzwira tsitsi. Ndinonzi baba tadiwa pa Eastview phase 2, Eastview Park phase 2. Kanyemba akuna here uroyo wokutoplana kuti tofana kumuita so nenyaya yekuti aita zvakati. Akuna here uroyo wakadaro nokuti kana muchiti ispirit mweya unongouya. Hapana here vanotogara pasi kuplana kuti ari kubudirira Sam. Anti mati mimi amaipo wakadona. Vari kwachihota vakatora kuenda kumarondera. Icho kwadi. Vachizobatsirwa nemubatsiri akazouya. Vakatanga ku andi vakapepuka. Vakatoti ndiri kupi. Ndasvika sei kumba kuhanzvadzi yangu. Vasati vabvunzwa vanga kutoti sorry. Saka vaizviziva kuti pane 11 minutes to 11 ndio pafika nthawi pale manje. KB na Bozho mamuka sei. Pauviri hwenyu amai vemumwe ndiani? Ndinonzi Leroy pa Chicago, United States of America. Ndakachibata chimuti kuti G. Panyaya yake paroda kuenda ndapaona manje. Panonesa kuti ubvobe. Kanyemba na Bozho pauviri hwenyu amai vemumwe ndiani? Achibva abudisa katuma emoji kiki. Ndinonzi Leroy pa Chicago, USA. Ndakachibata chimuti kuti G. Tataura nyaya yaamai vanga vachikonzeresa kuvana. Right. Zvino umai unobvumekera pa KB kokana kuriko kuti nyaya yacho. Asi amai ndini? Iwe pane kwauri umai. Okay. Saka muri kuti udi apa? Tese tiri vana mama. But pana pa amai ndini. Ndinonzi Kocherani Makaza. Baba Michaela kana kuti baba Miracle. A manager. Dambudziko nderekuti vanhu pavanoenda kwavanenge vachida kutsvaga rubatsiro, vanosvika vachinyeperwa, ndokwavanonzi wakaroyiwa nemubereki wako. Vabatsiri ndo vari kunyepera vanhu. Hapana mubereki anoroya mwana wake. Right. Shoko atiripikise. Shoko rauya sekuona kwevanhu. Amai vari kuti sorry vana vangu. Sorry hanzvadzi yangu. Sorry inodaurwa nemunhu aita sei. Manager tibatsirei. Sei amai vakakumbira ruregerero kuvana pamhosva yavasina kupara. Vakataura kuti chokwadi ndakatora chipfeko chomukati chevana vangu ndikavagera. Right. Zvinotaurwa here nemunhu asina chaita izvi. Good morning Kanyemba na Bozho. Variko vabereki vadya vana zviriko izvo. Ndinonzi Reverend Mugadza pa Hatfield. Yes. Reverend Mugadza pa Hatfield. Pane andisendera pana pamukoma KB. Zvikanzi kuna amai vakavakirwa 4 rooms. Muyadhimu chete mwana achivaka yake. Ukachivakira mai vake. Handipa kuno rufa ndobva atanga kurufa yani yake. Achibva kunopenda. Akunopenda achibva rwadziwa. Kwanzi mwana utaka kucheneruka muviri kuita senge pendi. Asi vavakirwa.
wazotangire kurufa yako mukipenda yamosa radio baba Isabel zvikanzi uri kurira musoro kunge radio aiwa kachakabatwa kachimuti na Comrade Tongai Neta zvikanzi na Comrade Tongai Neta aiwa katiri kudekedzerwa baba tiripo kapa council apo pamwechete kana Tinya Nyemba Mukumbiri Belinda pamwechete ka mavaziva here vakaroro makangano utungamiri wapamsoro kao vakaroro vane chikwereti nesu munabudikira oka vakaroro aiwa bhadhara chikwereti ka vanoziziva kuti ukafaone chikwereti hauende kudenga bhaibheri rinodaro but kuti aiwa havasati vakofa vachiripo aiwa ndongorori kana nguva yachiyazikwana ngavabhadhara chikwereti naiwo Comrade Tongai Neta eka tikudawo vabatsiri ngavave vechokwadi munofa muchinyepera vanhu kuroyiwa nevabereki kuriko unofa uri rombe vachiziva zvavo ndinonzi Josephat Mucheiwa representing Chirumumhanzu kwaZireva village mwana wamai Lydia ndimutsiroka regaisa mwana gwaya kobulawayo gift chiroka Kelvin Zviwawu Langton Chingoma Gweja Peter Zulu pamwechete kana driver wa muzungu yes mustudio manje tinenge katichitaura isusuka nemuyenzi wedu atitsikanase guess who aregai katichapai mukana wekuti kamugese manje chiwota yarema sando kumubatsiri ndinonzi Poka Njuti Dedi vaangel mukwasha wokwamatirira paBorodale ndimutsiroka my lovely wife Scholastica Matirira and my daughter Angel na my guru mai Kamwendo na gogo Mauswa tinotenda maita basa variko vabereki vanoroya vana kwedu variko vana vavo havarorwe vakavapa varume vezvikwambo poshongora chinoonekera okay get ready manje chinenge chapfuta chinenge chabvondoka muyenzi wati naye mustudio mirani moni KB na Bozho munondigondera ndinonzi Blessing mubvakure paRuston Bank South Africa dana izita rangu katatu Blessing mubvakure rikiti vote 24 minutes to 12 totsudzura here